Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Apfumani. Makadi chera. Ndiri pamwe wakadiwa mukoma Robert. Anditika. Ndati rega nditere kuti titi kunoku. Timboti munyi taure nyaya sekunzwa kwamakaita nekuzonitsvaka kwamakaita muchiti ndini wacho ari kutaura anonzi chera uye munhu ari kutaurwa uyo ndakatoita sei ndakaenda naye kuSouth Africa Gogo Betty tichibva kwokutanga chera ndoda kutanga kunzwa kuti pamakazotanga kuziva kuti Gogo Betty ava ndivava nekuzotorana nekuenda kuSouth Africa zvakatanga sei? Regai nditavange kutaura ndichidaiwo. Inini ndakauya kunoku kuretreat kuno ndawana stand kuno. Saka pane pemuroora wapamusoro apo ndo pavanga vari. Vandati inini ndiri kuda vanhu vanondicherera chimvura. Ndobva ivo vatozouya pana zvikanzi unoereiko ndikandoera shawa zvikanzi uri mwana wangu iwe. Regedza ndikucherere mvura. Vatondicherera mvura vakatondisimira futi maonyeni avo ndokutanga kuzana kwatakazoita. Saka ndanda kungoti mama murume wandichitoti baba takutoita sekunge titori family very close handiti. Saka pane munhu umwe wangu bva azonditora vandaenda kuSouth Africa. Pavandadzoka bva ndangotenga tuntu ndakatengawo. Vanhu vanga vari kuno ndo pakanyanya kuoma zvinhu paya. Ndofunga ndakaenda nevanhu pekutanga ndakaenda nevanhu 7. Ndikati ndingarambira vanhu here vanhu vada unotsvaga mari dzavo. Samuti vanhu ava vaiuya vanhu vamwe vacho muvaroora vaning'ina vemukadzi wapa vamwe vacho ndisisi vacho vatonditi tete maichido handeitese kupi kuSouth. Ndikati tsvagai mari yenyu yebhazi ko ndingakurambira here handiti kubasa. Vamwe vacho ndikatosvika ndikatonotanga kutonogara navo mumba. Ivo mama vatosara vatoti handina mari chichi ndaingonzwa zvimwe vari kuda kuuya savana mari. Ndopa vakazoti ndaakuuya vauya namwe anonzi maipela vepamusoro apo. Vavatosvika vasvikira pamba pataigara ipapo vakangosvika vakasiyiwa ipapo namalaicha bva tatoti isusu kuti tizogara nemimi panapa hazviiti takatowandawo munomu because zvinhu zvazvina kutomira mushe taitorara nevana vakomana sekuti vanhu muri kunotsvaga basa. Vatatomuka vatatotendera bva vatatovatsvagira imba vatowana imba vararasa nhasi mangwana bva vatowana imba. Vanhu vatonzi vakadzi vandandinawo bva ndavatsvagirawo futi dzimba bva vagarawo kudzimba dzavo. Ini kubva ndatosara neumwe anonzi Ruvimbo murume wake anga asara kuno kuZimbabwe nemwana wangu mukomana bva tagara mumba muya. Tagara mumba muya ndo pandakazonzi vanhu vakutorwa mabasa. Inini semunhu anga achizivikanwa kubasa mabasa anga asingandinetsi. Bva ndatozovarongerawo munin'ina wangu anga atoteerawo ari kuJoburg uko. Bva ndatozovarongera vese ndakatoenda navo bva tatoenda kwatonotaura nevamukomana wekwavaishanda. Inini bva ndatombonoshanda kwairwadza ndichitira kuti ivo wane mukana ndichiziva kuti inini ndikazobvako ndinongosvika ndichiwana basa kubasa kwangu sezvo ndiri kuzikanwa nditori mukombiyuta. Mabasa amaiwana kuJoburg anenge ari mabasa Cape Town. Basa remufamu. Mabasa ekumagrade. Saka ndaingoti sehama dzangu regai ningodzidiwo ndingodzimirira sezvo ndiri ndakambodiwo ndakamboshanda kunoku. Bva ndatovatsvagira basa zvakatonakanaka zveshuwa. Ndopa ndakazoti umwe musi ndakatorara mumba ndobva ndanzwa vari kuuya zvikanzi mwanangu. Ndikati mama. Zvikanzi nekuti inini aitoziva kuti handidi zvinhu zvisina nebasa rese. Ndaitovatsiura because dzimwe nguva vaingoita semunhu kana kuti kwakuri kukura kana kuti kupenga kana kuti kudi. Ndakuenda kustay in. Ndikati makuenda kustay in ko zvadi. Zvikanzi ndo kwandafunga kuti ndiende ndatsvagira stay in kupolopwani here kana kuti kupi. Ndikati zvakanaka mama. Kunoshanda achigara kubasa. Tagara isi titoriko tiri kutoshanda zvikanzi amaife vanga vachitoti ndandichitya chera hadi zvisina basa ndandichitya kudi kutukwa. Saka ndosaka ndandichitotya kudi kutaura nachera. Bva vaenda kustay in kwavo kuya. Bva vashanda ndofunga vakagara 2 months here kana 3 months variko ndopa vakazodzoka mamaya. Zvikanzi ndiri kurwara. Vakauya vakapera zvisingaiti pavakabva ikoko. Ndiri kurwara. 2002 here kana 2002 kana 2003 ikoko. Ndiri kunyama dzangu hadzisi kuita zvakanaka. Tazovati vazouya futi kuuya futi kuforera kubasa kwedu vanhu vachiti mai vari kurwara. Zvikanzi handizivi kuti chii chaitika kwandaidi pandaishanda. Vatatoti mama muri kumwa mapiritsi here mimi?
ini kubva ndakatotya kubva ndatoudza vanhu vari kuno Zimbabwe kuti mama wangu ari kustay in but handifungi kuti wangu achimwa mapirisi. Bva tatozovabvunza kuti kati muri kumwa mapirisi here zvikanzi ndatomwa. Ndikati toni mapirisi enyu toni mapirisi aya hapana nemunin'ina wangu. Bva tatanga kutopopota tikati saka munozviitire zvakadaro zvikanzi kana kuZimbabwe ndaitombogara kana 3 weeks 4 weeks ndisingamwi. Tikati asa but hazvibvumidzwi munofa. Tazogara paya munin'ina wangu anga akudawo kuchiuya kuJoburg. Inini ndakuchisara ndiri mumba mandaigara. Bva ndatoti mama madii kuti imba iri kudhura, madii kuti uyu zvaakuzoenda moya todi tosheya imba nekuti uyu akazoti ini ndandapadhuze kuya kunoko. Uyu munin'ina wangu akuti kuti ndizosara ndega kunoku kuJoburg kuCape Town hazvichaiti. Imimi sisi chichagai munhu wekusheya naye. Bva ndakuti mama mochizoya todi tosheya tese imba. Saka pamwe akatya kuzoonekwa zvinhu zvavo apa kuchechi vachitoenda kumachechi vachienda kumachechi. Tatoti mama chiyo yakatishe pamwe akatya kuti tinozovaonera kuti pane zvinhu zvavari kuita here kana kudii. Takazongoona vasvika zvikanzi ndauya kutora zvinhu zvangu. Zvinhu zvavo zvimwe zvakanga zviri kumba kwedu pavakabva uko vanga vasina kwekusvikira. Vatatoti alright mama hazvina chakanaka vanga vatotsvaga imba yavanga vakunogara kwavo vega kusina isusu. Bva isusu tatosiyanawo nazvo. Indagadzirira pano zvekuti kutenga foni zvavakaita zvaya zvakangofanana nekuti inini kana kuna sisi vangu ndakati sisi Maisaki mungaenda nefoni yakadaro kuno ndokutori mafoni akanaka. Tengai foni nehembe dzenyu dzakanaka kunoku nekuti pane pamungaenda kuZimbabwe muchimakisa here. Tengaiwo zvinhu zvenyu zvakanaka. Tatokangana nezvefoni iya. Bva watozoti ndakazonzwa kuti ndatuma Chido kunonditengera chifoni. Foni iya vadzoka bva zvatonzi mwana wangu ndisendero music nemavideo mufoni mangu. Bva ndatosenda zvakatonaka. Ini ndatokwira bhazi ndatoya kuno Zimbabwe. Ndakatoita dzinenge izvozvi dzatokwana 3 years. Ndaitotaura navo mama muri sei? Ndiri right. Ndo pandakazonzwa vanhu futi kuti mama wenyu anga uri kustay in. Asi vari kustay in kudaro vadzoka vakaparara zvisingaiti nemwana wangu achitondiudza futi. Asi vari kuti vanhu vepavanga vachishanda vaivashandisa ndofunga ndopavakaba mari yavaitaura ndakaba mari. Ipopo ndofunga ndopavakaba mari. Varwara variko mama vaya variko vari kurwara variko. Ndopakazonzi nambuya maijuju mukadzi wehanzvadzi yavo. Zvikanzi Chiera wadii mbuya mama wako ari kuramba kuuya kuno kuZimbabwe. Ita kuti vadii vauye vanyepere kuti mwana wavo ari kudii. Yanga iri nyaya yekurwara vanhu vachitoti vakutorwara vakutoita kakupenga nekudii. Ndobva mwana wangu anga anditengera foni iyi. Mukomana ari kuSouth Africa nemabhisikitsi negumbezi. Bva vati Chido atoti mama ndapani ndapa gogo zvinhu zvenyu. Saka vari kuita senge vari kupenga. Saka endai munotambira zvinhu zvenyu zvinogona kuzodii kuzorasika. Ndatokomuniketa navo ende tichitotaurirana zvakatonaka vachitorwara kudaro vachitoti ndasvika ndazodai. Ini bva ndaenda kubva ndatonotora zvinhu zvangu. Bva vatotoendawo nezvinhu zvangu ndikati ndakunosiyira muroora wenyu. Zvikanzi hazviiti kuti usire muroora wangu enda nazvo kumba kwako. Muroora wangu anodii anoroya. Bva ndatoti alright ndakunoisa zvinhu zvenyu kupi kumba but ini handisi unogara kumba ndine kwandiri kumboenda kwandiri kunobata ndine ndisingagari pamba. Bva ndauya kubva ndatosiya zvinhu zvavo pano zvanga zvingori muchisaga zvimapoto neini. Bva ndatonoudza muroora wacho ndanchifanira kuuya ndichisiya zvinhu but vadii varamba kuti ndisiye zvinhu pano. Handina chinhu chandakambovanza kana kudii. Tagara ndiri kungonzwa nyaya yekungonzi vari kuti ndakajoiniswa naTambudzai. Zita rangu harisati radii rabuda. Ndaingonzwa vanhu vachitaura vachiti hanzi vari kungorotomoka vachiti hanzi Tambudzai akandiratidza akaenda neni kun'anga here kana kuti akaenda kun'anga kana kuti kudii. Ndichingoti pamwe nyaya dzekupenga ndichizonzwa last week iyo. Ipapo mimi pavakadzoka muchionana navo vachikupai zvinhu makazoonana futi? Handina kuzoonana futi. Takazoenda kunovaona vachirwara neumwe musikana anonzi Ruvimbo achiti takaendako zviri kuita mama venyu hazvisi kuita. Bva takuenda ikoko tichinovaona. Taenda ikoko tichinovaona. Bva tasvika tichinovaona takatosvika tikatonogara murumu. Saka ivo vakazongodai takagara imomo. Chakazoita ndichizoregera kudzokerako ndakatozotya. Ndakagara sebiyo imi ndimi inini ndiri pana pakudai kuti kunge vari kuda kudii kundidya inini. Bva tatobuda tichitiza murumu mweya. Ndopavakatitera zvikanzi uri kutizeiko mwanangu. Ndikati zvamuri kungoita zvacho zviri kutyisa. Ndo zvavakaita.
vatadi tadzoka zvedu naruimboya takatombogara gara vatadzoka zvedu naruimboya vatagara vatachizoonana futi pai panhamo pakashayika mwana wanzvadzi yavapo vataonana panhamo paya ndichizonzwa ndanditori kubasa pandiri kudzoka ndakunzwa zvakunzi kuri kubuda zita rako riri kubuda saka tasvika pakubuda kwezita renyama vachirwara pane vamataura imimi kuti vainzi ndakajoiniswa natambudzai ipapo mainyatsotaurai kuti vaiti vakajoiniswa chi ende manzwiro amakaita kuti vaiti ndakajoiniswa natambudzai inini ndandisingise zvinhu zvazvisina inini mukati ndaingoti pamwe zvinhu zvavo zvavaingodiwa zvavaingoita natambudzai vachitsana ndaingonzwa kuti vaingoti hanzi tambudzai ndakaenda kumvura natambudzai saka handina kuzonyanya kuzviisa mumusoro plus semunhu anga asinganyanyi kugara panzvimbo kuti uchitanga kugara panapa ndizvozvizvi wanda kutogara mwana wangu achiti mama kuri kutonhora muzodii kana muchizoda kuenda kubasa muzoenda kwakudziya saka ndichizonzwa apa zvakunzi paitaurwa zita rangu hanzi tasvika pakutaurwa pezita handei sekutaura kwavaita ivo ndoda kunzwa ukama hwenyu imimi muri vatatu natambudzai muri South Africa. Imimi tambudzai munomuziva? Tambudzai ndomuziva, taitoshanda naye tichitotanga kuenda ikoko ndiye aitozikanwa kumafamu ndiye akatondirongerawo inini nasisi wangu wahombe nemumwe mwana wangu nomumwe mwana wangu tiri 4 ndiye akatotirongerawo kubasa but kwete kuti tatiri very close zviazve kungotozivana zvezve ndo zvakaitika. Saka masvika ikoko maigara naye maita sei? Aitogarawo kumba kwake ega tichingosangana kubasa. Okay. Ende kana chikafu chatambudzai fanika ndirizeni ndanisingatodyi chikafu chake. Ivo zvakatondichamisa wakundudza kuti ndaidya chikafu natambudzai. Ivo ndo vandaitogona kutoti inini ndikaenda nechandiri kuda wototi toto iyo kana kuti vaine nyama kana kuti neraisi kana nechi ndichidawo kana ndine chingwa kana chi totodya tiri pamwe chete. Saka ikoko muri kuCape Town natambudzai maishanda pasame farm? Taishanda pasame farm. Achigara kwake ega? Achigara kwake ega. Taingonosangana kubasa. Tiri kuno kuZimbabwe. Gogo Beta ava natambudzai vaiziyana? Avanga vasingaziyani. Vakazoziyana sei kuCape Town? Vakazoziyana pakuti tambudzai taienda tese futi kubasa. Okay. Kufamu kumwe chete vakatotanga kuzoenda kubasa inini ndichishanda kufamu kuya kwandaishandawo. Ivo kwabva vaziyana zvekuti zvezva munenge makangowanda muri kubasa. Yes. It's like munenge plus murucation munenge muchingozivana. Plus mama patakatanga kuenda kuSouth Africa chapo ndakatovatsura mama. Zvamuri kuita izvi isakwaya muno kare kare atinaona tinoziyana nawo. Vatamba nava vanzi vazoenda uku vazodi vombobirwa mari nemashamwari mamwe avanga vakutamba nawo. Ndazodai mai nhingi vandanda kutamba nawo andibira mari mu envelope. Ndikati mama munozviitirei isakwaya muno kare kare atina kwatinofamba tichienda. Atina mashamwari ndofunga ndakambokutsiurai tichiuya muno. Mwanangu ndazvinzwa. Ndo zvakaitika patakaenda kuSouth Africa. Natambudzai vakazogara vese? Ndauya kunoku inini handi ndakazoya kunoku. Ndauya kunoku ameno kaushamwari kawo kawanga wakita kana kuti ivo ndo vakutoziva kuti vakazogara vese kana kuti vakazotamba vese. Natambudzai. Nekuti handiti mainzwa vakutaura kuti ndakanga ndichidya chikafu natambudzai tichiwirirana. Ndikazopuwa heti ndikazodii ameno nyaya dzavanga vakungotaura kana kuti kupenga kana kuti kudi ameni. Ivo ndo vakutoziva vari tu. Handiti. Makazonzwa zita renyu rabuda vachitaura kuti inini vandakaenda kuSouth Africa ndakajoina Satanism. And alright. Vasati vataura. Vasati zita renyu rabuda kudare kwasekuru. Gogo Beta ava nevanonzi ndofunga izvi makatozvinzwa kuti vazukuru vavo vari kumanifesta vachitaura zita renyu. Vachikuonai ende havasi kuenda kuchikoro. Makazvinzwa here izvozvo? Ini ndakazvinzwa izvozvo ndosaka ndakazoita simba rekudi. Mazvinzwa izvozvo? Makazoita simba apa. Ndikuti kuti musati marabuda mudare kuti ndo zviri kuitika. Imi makazvinzwa kuti Gogo Beta vari kupenga kana kuti vari kurwara vachitaura zita renyu? Hanzi vaimhanya vachitaura zita rangu. Makanzwa kuti vana vazukuru vavo vari kurwara zvakadaro vachitaura zita renyu. Makaita sei ipapo? Inini pandakanzwa izvozvo kunzi ndo zviri kuita pane munhu akandiudza. Asi painzi panga paine umwe munin'ina wangu akabvunza kuti imi muri kutaura zita rekuti Manyara. Manyara wacho ndimanyara ani? Hanzi kwabva twatotanga hapana zita rakataurwa. Hapana seneme yakataurwa. Kati aiwazve toda kuti tiende kwakatangira nyaya. Zita iri rekuti Manyara ndimanyara ani? Vana hanzi kwabva vatorovana. Mai yacho kwatoti nyarara hako kani usachema kani nyarara. Ndo vakatoti daidza vamwe vako.
imimi mukoma Robert pachinyama imimi vana venyu ndio vari kurwara mungazviita here kuti iwe taura chidaidza vamwe wako zviri kwere zvakadaro izvozvo inini pandakazozvinzwa nyaya iyoyo ndo pandakabva ndaenda kune munin'ina wangu ndikati pane nyaya yandiri kunzwa nyaya haisi kudi kundiitira saka inini ndiri kuda kudii kuti nditeere kupi kwasekuru ndokumbira kuti ndiperekedzewo ndoda kuti inini kana paine chandakabata chinobuda ndobva ndabata munin'ina wangu because nyaya imimi tinombokufolowa naiyo sekuru tasvo patati tiri kusouth taenda pafree ningirikiri tichitokubata tichiti vanoziva bva ndati aiwazve nyaya yangu inofanira kubuda pachena because ndatosvibiswa kana mamwe mavhidhiyo aitoplewa iko zvaingonzi manyara ikoko tiri mumuswatarara moya ndo pandakabva ndati kune munin'ina wangu aiwa ndiperekedze bva ndakatofonera ndakataura nemunin'ina wangu pawhatsapp ndikati ndipo nhamba dzamukoma Robert nekuti agara anga atori nadzo nhamba dzenyu bva andisendera saka ndakamboita mazuva line yangu renetwork rakabva rabhlokwa bva ndazoshandisa renhingiriki reuyu rebhad ndo pandakati ndobva tambudza yatonditi zviri sei ndikati handiri right bva atoti ko inini pane vhidhiyo rainzi rakabuda kwasekuru tasvo ndichinzi inini ndiri muroi asi ndichinzi inini hamene zvandakaita naandibeti saka rakakadwa kugurupu rekubasa saka vanhu vese vangonditi ndiri muroi ndikati mainyasha itambudzai inini nenino ndakutonzoona iwo ndowakatanga wachibudiswa asi izvozvi ndakutonzoona ndirimwi mukati menyaya iwe chiita so chiuya kunoku tsvaga mari uye kunoku inini nditori murwendo ndiri kukumbira mukoma Robert kundidi ndiende ikoko chichitsvaga mari kana usina mari tuma hama dzako ndosangana nadzo mutauni toenda ikokoko nyaya inobuda pachena zvikanziwo right pandakazoda kudai kubva musi wandaya kwenyu uya kusvika izvezvizvi tambudzai haana kuzobatika hama dzacho ndaingoti ndikati hai zvongonzi mati kusvika nanhasiwo bva ndangozosiyanawo nazvo ndo pandakazouya iye tambudzai handipana tambudzai muchiita conversation munayo here conversation yacho ndo pakanhingirikira pakanetwani line renetwani ndo parakabhlokwa asi aitotaura achitoti inini atondisvibisa zita rangu handichazivi ndofamba sendikati kuti nyaya ichene uyai kuno tiende ikoko kwasekuru ndokuya kwandakazoita even zvichida pamwe munazonyanya kubvunzana mama kumhanya kuda kunozvichenesa bcause sekutaura kwazvakaita kuti pakatanga pachimbobuda zita ratambudzai ima hamuna kumubvunzira kuti tambudzai pane zvawakaita here nagugwa ndakatodaro ndikati ko heti zvikanzi heti ndakangowapa kuchitotonhora heti pane heti dzandaitengesa ndo pandakavapa heti bva ndati zvinhu zvacho zvinonetsa ko bhutsu nekuti ndaingonzwa sekunge makuhwa zvinzi bhutsu vaiti ndakapiwa bhutsu dziya ndikazopa mwana wangu here ndo pakatanga kubuda makonyi zvikanzi handina bhutsu dzandakavapa mongoziva munhu zvine zvida munhu ari pai panzvimbo ndokuzouya kwandakazoitawo ndichizosvika kudare kwasekuru seivo vachizotsanangurawo zvavakatsanangura imi pamakamuti huya kunoti gozoenda akati chii angoti handina mari rega nditsvage mari ndikati nekuti zvinoda kudii kuti tiende kwasekuru nyaya dzese dzinodii sekuru tasvo zveshuwa mukaenda kwasekuru tasvo hakuna chinodii chinosara zvikanziwo right kubva ipapo hapana kana kumhinduro kana kuzori laini ravo harichatoiti kubva pandakazoya kwaharichatoiti idzi nhamba dzandaimboti hai idzi hadzichatoiti saka ndo pandakazoya kwasekuru ivo gogobheti vaya achitsanangura nyaya dzavo dzavaitsanangura sekuru akanditi muzukuru une zvauri kuziva here ndikati sekuru hani mamuripo ndikati sekuru inini hapana zvandodi zvandoziva sekuru akanditi enda unojamba tsvimbo ndikaenda ndikanojamba tsvimbo munin'ina wangu tikapuhwa mushonga munin'ina wangu akajamba tsvimbo akamwa mushonga ivo akajamba tsvimbo akamwa mushonga tikanoenda kwatakanoenda tikanonzi garai takaisirwa tsvimbo kuzasi vaingoti ndiri kutsva vakatozosumuka vakatadza kugara patatakagara nevamwe vanhu vakanga variko vairamba mhosva dzavo vaitomwawo mishonga iya vachitopenga kuita medhi asi inini kana kuti pamwe zviri pandiri zvacho ndo zvaivharawo sekutaura kwavari kuita kuti vanhu kuti ndine mhosva handizozivi nekuti ini chakaitika pandiri apa hapana tazobva pasekutanzi chiendai munorara mukati muyama vakarara vakamira vachingokwenya kudai vakazogara vachingokwenya kudai kusvika kunze kuedzi vaitaura here pakukwenya ungazingotori ungangoti tuzi vanhu vakatoti mbuya yabuda ndo pakazonzi navanhu chera magona
zvamaita tsvimbo yasekuru haidi haingojambiwi kana uine zvauinazvo pangadai patoitika something magona maya mazvichenesa nekuti maingonzi chera saka inini mukoma Robert ndaitochaya kuti imhepo here yekuti inini ndoinziwo ndiri mukati menyaya dzandisingatozivi ko kuSouth Africa kwacho ndakabvako ndinhasi ndakabvako kare ivo vakasara variko vachiita zvinhu zvavo variko nekunoba kwavakaita kana kuti natambudzai wavo chako ndichamisa manje yekuti tambudzai wacho haachatobatiki hama dzacho ndine nhamba dzadzo kunyada kuti hai ndaimboti hai ndichida kuti tisangane katuye ikoko ndikasezveye akundikana kuya sekuru tashu munhu wemweya havangatadzi kuona kuti hama yenyu yakabata izvi kana kuti yakabata izvi hakuna nanhasi. Saka muchinzwa ipo kwasekuru tashu paipai muchinzwa maivo vachitaura zvinhu hazvisi zvekuvanza kana kuti titi ndite kuturikira maitovanzwa vachitaura nemuromo wavo vachitaura nemuromo wavo musatanism muri vangani voti chiyera tambudzai neni mainzwa seipo pai ndakarwadziwa mukoma Robert ndakarwadziwa ndikati andiri makanzopepa ndichiti sekuru munhu anojoiniswa satanism asingazivi zvekuti inini ndingatojoiniswa ndisingazivi ndotojoiniswa vamwe vanhu hazviko zvakadaroka ndiye ndichitofanirwa kutodii ndo zvakazondipa chungu yekuti ndinojamba tsvimbo izvozvo nekuti hapana zvandaiziva but patakazotaura navo mavhidhiyo avo ndinawo ndaitorekodha vachiti hanzi zvimwe zvinhu ndee ndichida kutaura ende handichatozivi ndee ndichida kuti ndichitaura ndonzi hazvisirizvo saka ndopedzera ndakungoti chero zvandataura because zveshuwawo dzimwe nguva vanenge vachikaraidzwa zveshuwa panze ipo taanavo vari vega ndopavaitaura kavachitsanangura nyaya yavo ende vachitoramba vachidzokorora ipa pasina munhu aivamanikidza vanenge pamwe vane munhu anenge akuda kuzama kuda kuisawo mumwe munhu mukati menyaya but nyaya chokwadi chinongobuda pachena mukoma Robert chinongobuda pachena. Saka hama dzenyu dzichinzwa kuti chiyera wakaenda namama Betty sekushedza kwamunovaita makanovajoinisa satanism vakati chii? Hama dzangu dziri kutopopotawo hadzingatadzi kupopota kadzine dzisati dzanyatsozivawo kuti zvakafamba sei asi munin'ina wangu akangotsanangurirawo mafambiro atakaitawo saka ivo ari kutiwo kana nyaya yapera tozodiwo zvikazobudao iwo usina nyaya tozotangirawo ipapo nyaya ikazonyatsonzi yaperesesa yapajekerere tozotangirawo ipapo. Pamwe pane vaita kususpecta kudhara kuti chii uyu nekastendi kaazotenga kuti tichituka aiwa kwedu inini hapana anondisuspecta noni ndagara ndinotsvaga mari handigari panzvimbo ndinotambura hangu handiwani ndishirikadzi isingawani but ndinotsvaga mari handingogari saka inini mukoma Robert ndakagara kuMozambique about 10 years ndichishanda ndiri kuMozambique dei ndaida kuita zvekubata-bata kudai ndakabata-bata kudhara but handina ndakachena makatobatana kwamakatotora ka mukavaenda nayo Cape Town iyo satanism isusu kuMozambique taitoita zvekuchechi nemuningana wangu ari kuSouth Africa aiwa ndosaka ndakati sekuru chiitai back to sender kuti chokwadi chibude kana inini ndine chandakabata zvindiuraye kana kundikuwadza kana kundipengesa ava mbuya ava kana pane zvavakabata kana tambudzai vacho ane zvavakabata zvichangobuda. But imi muchitarisa matauriro avanenge vachiita iwaya munozviona sei? Ndimakagara navo kuSouth Africa ndimi maitombovatsiura vachiita mabasa ava vaita sei avaita iwaya munovaona sei mama Betty mama venya? Inini zvimwe zvacho ndinogona kubatsirawo hama dzavo inini zvimwe zvacho ndiri kuona futi sekunge vasiri kuita zvakanaka nekuti pai patatakagara waivaona zvavaita munhu kungodai wotobata chinhingiriki uri kundisira chimudzi chako ini ndira kuti asi kubata vakabata ndaunzwa mararamiro avaita vari kuSouth Africa handisi kuti muri kuvapuma kana muita sei because zvakafanira kuti chinozoitika isusu kuvanhu kana munhu afa tinoti wafa wanaka handiti nekuti zvinhu zvake zvaita sei zvava zvapera zvapfuura zvaita sei asi tichiri vapenyuka tine mukana wekuyambutsana handi madhusa kamaona indauya kunoku kuti chera kana uine nyaya yako taura handiti ende zvinogona kubatsira iwe wega zobatsira hama dzako futi handiti kuti ataura hazvinei kuti vazvigamuchira sei saka even imi mukataura hazvinei kuti vana kana hama dzamama Betty vazvigamuchira sei but ivoka vave neinsight kuti kaonaika munhu yakamboenda kunze kwenyika akanogara nevanhu ava ari kunze aida iso zvivabatsire mukutsvaga solution ine dambudziko rine hama yavo.
inini zviri zvekudzi zvavakazongosara vakuita zvekupenga izvi inini ndakandatoya kuno kare kare ndakanga ndatoya kuno kare kare asi munhu aingogara akasunga dhuku rake vachingosunga dhuku ravo rewaiti saka zvakaoma mukoma Robert inini ndiri kutorwadziwa ndoda kungoti chokwadi chingobuda chete ndo zvandiri kuda ndakazonzwa indanga ndisipo ndabva ndakazonzwa chinzi mwana wavo mudiki akasara achimanifesta achitaura zita renyu ende matauro azvakaitwa ini hanza kuzoona hangu vhidho yacho chinzi akati ndau yakuno kumakafunza kuti muchandibata manje pandau yakuno ndapfuura nekumweko akomana hamuna kuzvinzwa here maipidho pandakabva kunoku takanangepi ini ndindakatomuka makuseniseni plus kwase kuti tasvikunoitwa izvo zvere kunoitwa izvo zvere mukoma Robert zvekunzi munhu unoenda uchinombonoenda kwaunoenda uchienda kwasekuri tasvu hanti vanosvika uchingonozviona imi pakamanifesta mwana wacho hamuna kupaona munin'ina wangu hatina munin'ina wangu akazongodedzwa akunzi mukuru ndiye akataura ndiainzika aitaura kuti maamchiti munondibata izvozvo haana kutaura mukoma Robert apa bacho ndo akazondudza hanzi takaenda kung'anga kulimpopo tiri 3 tikandopuwa nyanga dzedu 3 inini nyanga yangu handibheti nyanga yawo manyara nyanga yake tapuwa nyanga dzedu kubva tazosara tichiita zvatakaita nenyanga dzedu saka handibheti ndopangu akupikisa akati ina handina nyanga yandakadii yandakapiwa inyaya dzandaingotaura handina kukuenda inyaya dzandaingotaura ndakanzi ndaratidzwa munhu ndopandakasvika ndikabvunza ndikati manyara uyu ndimanyara ani kana uri mhepo hautadzi senemu yani svika ndimanyara vhakaseka svika ndimanyara chera ndikati aiwa chera haisi chera zita randikadadzwa naro nani nasekuru tasvo inini unondiziva here svika ndikati wakambotoona here ndikanzi handina ndikati wakandiona kupi svika ndakakona panapa nezuro ndikati ndinani kanzi munin'ina wamanyara wachera kaza ndomunin'ina wachera zita rangu ndonzani haana kukwanisa kutaura ndikati chinditaurira senemu yachera yamanyara kuti senemu yake ndiani nokuti sekuru pangu ari mumhepo ane mhepo dzavo vaidadza munhu nezita rake nesenemu gawe kuno saka iwe kana iri mhepo iri pauri hautadzi senemu yani yamanyara ndopakati ndichazotaura ndakuenda ndichazotaura kana tapa social media munondiri wakatatu kudai ndobuda ndotaura senemu ndikati kana usina kutaura senemu pari triki ini ndoda senemu yamanyara sekuru vakagarwa nemhepo yavaitaura senemu ningi uyai kumberi vanhu vosimuka vachiuya ningi uya vaitaura nesenemu yake saka senemu yamanyara ndiyo andikuda kuti udi utaure zvijeki sandopangosara handibheti achitaura vakati inini handizvizivi zvese zvekutaura handinanga kwandakaenda inyaya yekuti hanzi ndaingotsanangura nyaya yekuti ndakaratidzwa foto richinzi ndoda kuenda neshamwari yangu anonzi Mainyasha ndichinzi ndoda kuenda kulimpopo kunogadzira murume wangu akandiratidza nenyoka saka vanava ndo nyaya dzavanenge vakuzotora kuita sekunge ende kunani pavakaratidzwa mafoto zacho vaitaura inda handisitoriko handi makadza sekuru achibvunza ipapapo ndifunga pari kuti confuse gogo ava vagari nevana ava handi vana ava vanogara kwarisapi ivo gogo ava vanogara kuno vana ava vasi kuenda kuchikoro vari kwarisapi vana ava pavari kunzi vari kubudirwa nemhepo dzavari kubuda nekutadza kuenda kuchikoro vanenge vari kwarisapi mai ava vakatorwa kudhara mukoma Robert hazvizi kutanga kuzoya kwasekuru tacho zvata zvamanje manje vakatanga kufambwa navo kwakawanda saka vana ava vanenge vachitonzwa information zvaitotaurwa nambuya vacho kuti dzimwe nyaya vari kutora nyaya dzandee ndichitaura ndaitotaura tambudza yakandiratidza nganga kuna Limpopo akanditi ndoda kuenda kunogadzira murume wangu but inini handina kudi kuenda zita rekuzoti manyara anga atoyawo kuno kudhara kana izvozvo zvacho semukoma Robert zviri kunzi pane kwandatanga ndaenda ndakamuka pana makuseniseni ndikageza ndikabuda mumba muno muna 8 ndikaenda munin'ina wangu anga asitoripo angaenda kunohodha ndikanomumira saka patakatanga taenda kwacho ndekupi handimukona kuti zvinhu zviri kuitwa life tomboti amai ivo amai vari kuisa maexcuse avo kuti zvimwe zvandii ndazotaura ndozodai makazovaona pekupedzisira ndofunga vataura kwabhoti kana kuti 10 minutes vachinyatsotsanangura kaupenyu kavo kari kuSouth Africa imimi ndima akagara navo ikoko ndima ivaona pane kunyepa here pane kuti havasi kuziva zvavari kuita here tingati vari kurwara here kana kuti munhu ane zvimwe zvinhu zvaakaita zvaari kuvanza
aiwa zvimwe zvacho zvavaitaura ndezvechokwadi hapana chinhu chavakambotaura chakaipa kana kuti chakadi zvizhinji zvacho zvavaitaura zvanga zvitori zvechokwadi but ivo kana paine zviri pavari ndo zvinhu zvavari kuvanza kana paine zvavakaita natambudzai ndo zvinhu zvavari kudi zvavari kuvanza sekuru havanavo kuzoda kutaura chokwadi asi akataura kuti ko uyu muri kumukwanisawo papi kune chekumberi vakamubvunza kane katatu ko inini mukoma Robert infact akada kupindura vobva vati mira ipapo mira ndati makaita zvinhu zvenyu muri vangani uyu ari kukwana papi vakamubvunza kane katatu kana handiri mukuzviona saka inini handichatozii mukoma Robert pakuti izvozvi zvanai ari kuti hanzi pane kwamakatanga ndiri kuzviona maipido kuti nyaya idzi inyaya dzekutoforoma dziri kutoitwa idzi dziri kubuda kuvana idzi inyaya dzekutofoma because paakazodedzwa paakati ive social media vakauya ndoda kuzodedzwa akadii kuzotaura taida kutovhunza nyaya yesei nemunhu ndo yakazomutadzisa kuti tichazobvunza kuti manyara ani chiri pano chekuti zvido zvavo zvakazadzikiswa handi vakati kana Robert auya mondishedza akashedzwa haana kubuda ndo akarohwa wakangani padumbu baba vakarova mhepo haina kuuya amai acho vakarova mhepo yacho handiri mukuzviona mukoma Robert saka inyaya yemaplanned issue yekuda kundikwanisa munyaya dzisiri dzangu saka inini handina hangu chandinotaura mukoma Robert inini ndongoda kuti sekuru ndo anoziva chokwadi sekuru ndo anoziva chokwadi plus inini kuchati ndichanyanya kustreseka nenyaya dzeikokoko dzekwavo dzavari kuvanza zvinhu zvavo zvavari kuziva handichadi zvekudi zvemastress ngavai kana pane inini chandakaita chinoona inini kuhama dzenyu vakanzwa nyaya iyi muda kuvatochi toziva kuti vanhu vanodzigamuchira kuhama dzangu inini dzakanzwa nyaya idzi hama dzangu zhinji dzinotondiziva kutoti inino ndiri munhu anotongozvitamburira ndichiraramawo life yangu yekungodhonza tambo yekutonetsekawo saka hapana hama yangu yatiyatambira zvakaipa hama yadzangu dziri kungotiwo kana paine iwo uripo pakati penyaya uchangodiwo zvichabuda pachena kune hama nekuti inini mukoma Robert ndandine nyaya dzangu dzakashata dzandiri kunzi ndiri kubata ipapapo ndaita simba rekuti here sekuridzorerai munhu akuwari ndichidei ndichiziva kana kutsoka yangu iyi kana nhamba dzenyu ndikadai ndisina kutombodzitsvaga asi kuti shungu dzangu ndo dzakaita kuti ndidii ndikutsvagei mujambe tsvimbo ndijambe tsvimbo dai mami nezvimwe makatobatwa ndikadai ndakatofa zve handiti vanhu aizosunungurwa makuseni vanhu asi chiyaya dzakaoma kudai handi ipapa patakati mukoma Robert inzwai zvavari kutaura mukati aiwa pamatoiswa ipapa zvinoperera ipapa mwana wacho achitotaura ari kuseri handi vanga vakagara kuseri ndofunga vaida kuona kuti chii chichaitika pandiri handi vari kuona ndakajamba tsvimbo vakutanga futi kutaura kuti pane kwandanga ndabva nako kwekupi marara ipapa handisi takatorara ipapo mukazojamba tsvimbo saka kwandakabva nako kwacho ndekupi ende sekuri tashu munhu anotoziva vanotoona zvese vakadii kutaura kuti pane kwavabva nako kana kuti akaisa mishonga yayo kuti ndipenge kana ndirwari vakadii kuisa saka kuvana vacho aiwa muda kuvabatsirawo sei padambudziko inini pavana vavo inini hapana chandichabatsira nacho chandichataura navo ndakungoti ivo mai vavo ngavataure zvinhu zviri pavari vachinyatsotaura zvinhu zvakasununguka inini ndakatorwadzawo ndikati pamwe pane zviri pandiri ndisingazivi kana ndiende ndinosunungura vana vari kunzi vari kudii vari kutambura ndosaka ndikati pamwe pane zvakaiswawo pandiri ndisingazivika ndinosunungurawo vana vari kunzi vari kudii vari kutambura ini hapana chandinacho mukoma Robert saka kuvana vacho inini ndongoti sezvo ivo handiri mukona maplanned issue ekuti zvinzi pane kwawanga wabva nako futi kuti usanobatwa nekuti ndandajamba tsvimbo saka inini handisina rubatsiro rwandichaita nawo ende ikoko kwasekuru tashu kwacho handichaoni kuti ndicharamba ndichienda ikoko asi sezvo ndakakumbira sekuru chiitai zvamunoita sekuru akati ndasunga mhiko dzangu kusvika 21 days uchazodzoka kana pasina chawe nacho unongogarako kumba kwako ndo zvatakumirira mukoma Robert inini angu aya akachena kumusha kwedu isusu uchizvara vana vako vese unotanga wayamwisa kana uine chawakaita unofanira nhumbu iyoyo kana kudii kusayamwisa ndozotanga kunzindakazobata kamapedza kuzvara ndichidei pana ivo mbuya ende vandinotoka ndaitoti mama wangu very closed ndichitoti mama wangu nangwe vakadii vakanditiwo mwanangu chakati mari yavo yavaishanda ivo mama vaingoti vachishanda mari vaitumira mwana womusikana uya vachitumira mwana womusikana asi zvakazonzi hanzi vana vacho vachimanifesta vakati hanzi wakandinyima mari yemota
wakandinyima mari yemota uchipasekai. Inini vaida kundipa mari yemota, ipi mari yavanga vainayo? Uyu musikana yakanga vaya nemari yangu yasvika 1000. But hongu ngatiti vana pavanozotaura vanozogona kuzotaura vachinzwa zvavanenge vachinzwa. Nyaya yaGogobet haina kutanga kubatwa kwasekuru Tasvo. Even kana mutonzwa vana vavo vachitaura vachienda kumasowe nekwavaenda vaitongonzi amai imimi makajoina satanism kuSouth Africa. Handizoti makapanzwa here ipapo. Vana vachakataura kuti no kutozoya panapa nekuti kwatiri kufamba dambudziko rina mai harisi kupera. Asi chinhu chiri kubatwa pavari ndechekuti makajoina satanism muri kuSouth Africa. Ivo mai vacho ndo zvavakufanirwa kuti vachitaura chokwadi, vachichinyatsotaura chokwadi. Because handiti muri kumbonzwa ndakanzwa futi pachitaurwa pachinzi vakazodzwa nasekuru Tasvo kunzi iwewe karamba uchita zvauri kuita izvozvo usinganyatsotauri chokwadi ndichauraya iwewe nasekuru. Ndichauraya iwewe, nyatsotaura chokwadi. Ivo ngavachitaura kana wakazvibata kwavakanga vari kusteini kwacho kwavanzi vaizoti ndaishandiswa. Ndaishandiswa ndandisingarari ndaishandiswa. Ngavangotaura chokwadi. Kuti kuda kunyepera vanhu. Isusu ini ndakatombowanyengetedza ndikati mama, taurifirai muchokwadi. Musafira mukutenderera. Taurai chokwadi musunungure mhuri yenyu. Ndichivataurira. Handiti. Kuna Tambudzai achabatika izvi tozoti video achaiona. Achaiona. Kana vakajoinisana vanenge vakajoinisana vega. Dai sekuru vacho vaitogona futi kuita zvavanoita futi pana Tambudzai wacho. Ngavaite. Chokwadi chidi chibude. Sakufunga kwenyu michaita Tambudzai abude paWhatsApp chimatanga kumuti uya kuno kushamwa tinocheneswa nekuti vatatu. Pane nyaya mukoma Robert. Pane nyaya but inini chinhu chandaida kuzotaurawo kumberi uku kwahama dzacho. Nyaya idzi dzikazobudawo inini ndisina chandakabata, ndisina ruoko rwangu pazviri. Inini ndichazotangirawo ipapo. Nekuti zita rakatodiwo, rakatosviba. Izita rakatosviba. Nahani ndakawesta time yangu ndichifambira nyaya dzisiri dzangu. Ndichiwesta mari yangu ndichifambira nyaya dzisiri dzangu. Takwasekuru takanorara pasi apa matiles tisina kana chekufunga kana kudi. Ndichida kuchena mukoma Robert. Ndichida kuchena. Handiti. Aya, chazvakanaka nje kuti Tambudzai kana sakwanise kutaura nemi ini namba dzangu hadzisi secret. Namba dzangu dzozikanwa nemunhu wese ende namba dzangu dziripo futi pavideo penyu papapo. Ngaandifonere. Ye Tambudzai wacho. Anenge achazonzi nanifona iye asingachatauri nesusu. Aiwa, ndiri kuti imimi ndiri kuti video yachaiona. Sezvo tiri kutaura tiisa pavideo. Ndiri kuti Tambudzai zita rako rakabuda panyaya yekuti wakajoinisa satanism. Zvichitaura naGogobet. Iwewe kana uine chauda kutaura kana usimo munyaya iyi kana urimo kana usimo namba dzangu idzi ndifonere. Kana uchida kuchena ndifonere. Kana usingadi kuti zvingorohwa zvakadaro nekuti satanism zvinhu zvaunogona kupinda uchiziva, zvinhu zvaunogona kupinda usingazivi. Kana wakapinda usingazivi mukana wekuti uchene kana ucheneswe nasekuru, sekuru varipo kana kukubatsira mahara pachena. Chaunongodiwa ndechekuuyayo kuti sekuru ini ndakapinda muzvinhu izvi asi handichazivi kuti kubuda sei, ndibatsirei. Vanokubatsira mahara. Asi kana wakapinda usingadiwo kubuda, aiwa handiti ndo zvavanotsvaga wega zvichikwauri. Asi changonetsa nje kuti kosei usisataure usingachatobatiki, usingachatobudi kana pamavideo pacho. Takangopedzera nchingoti ndodawo kuti iwo kana wakatadza kuuya chiuya ndisangane nehama dzako, tosangana mutaundi toenda kwasekuru kuMebhoreni nehama dzacho kudoti hayi hakusina. Saka kana nhamba ngatiti foni yake mukoma Robert foni yake yaita se Amazon ngatiti foni yake yaita tomboti yafa se kufa kwakaita line renyuka renetwa tomboti yake uchirefuta komurafa iko dzangu nhamba ari kudziona. Ngandibati ini ndompa nhamba pamwana kuti nhamba dzavanhu dzisina dzachera ndompa nhamba dzenyu kuti munhu uyu atase ari kukutsvaga kana achida kuchena. Zvakaoma mukoma Robert. Nehama dzekwaTambudzai akabuda pazita renyu rakabutaura naBet kwasekuru nhamba dzangu idzo ndibatei. Zvakaoma mukoma Robert. Izvo hanzi nekuti watadza kubatwa kwasekuru Tasvo kune munhu anoenda achivaedza here mukoma Robert. Zvamunoziva imimi. Pamwe ndimo wekutanga. Chatozoya kune imwe program ako. Vairamba munhu kunojambiswa tsvimbo iya mukoma Robert. Kunojambiswa tsvimbo iya yatakajambiswa nekumwiswa mushonga vanhu kutandadza kudai. Kudaiwo miromo kuenda pasaidi kudai. Iyo vaingoti ndiri kutsva, ndiri kutsva, ndiri kutsva. Saka vaiti vakauya kusaidi kwangu ndiri kutsva. Vakauya kusaidi kwemunin'ina wangu ndiri kutsva. Ko inini kana ndine zvandandinazvo ndakadiwo kutsva. Kana kukwenya kwenya kwavaita achipinza nemaoko mudhirezi achidi.
munhu kana ungomira nenyaya dzako zvimirire nenyaya dzako kana iwe akasara achijoinidzwa kana kuti isi hatisina ruzivo rwekuti nekuti ini ndandanyeperwawo inini handisina ruzivo rwekuti natambudzai vakajoiniswawo here kana kuti vakazvionera kubasa zvakuda kuti ivo vadi vazvitaurire vega tambudzai vacho achizvichenesawo ega sekuuyawo kwandakaita kwamuri ndinotenda tatenda hangu mukoma Robert. pamusoro esekuru izvo zvatinyanzoziva kuti akanyatsovajoinisa wacho ndiani izvo vakada kutaura Chiera vakada kutaura Mainyasha vakada kutaura murungu mumwe wavakashandira yes amambo ndiri mudare masekuru tasu ndine munovatani vanonzimaini vanonzi ana vabhuru venyu vamandifonera ko vari kuno vanonzani vakataura zita renyama batai makadaro mutaure naBheti mutaure nyaya yenyu kwaari mubva mapedzerana ipapa vataure ndiechera taura naye ndozviri kutoitika kana vana ndozvavari kutoita hanzi uyai hanzi uyai mangwana hanzi mangwana 10 apa uri kupikura iwe ngona ma 10 hanzi kuma10 munofanira kunge masvika ndokutumirai hanzi tokutumirai pakanaka ungano naye South Africa ora ndokutumirai adresi yacho ndiwo wakaitoti ende vachibvekuku ndiwo wavaitotanga kutotaura kuti ndakajoiniswa Satanic Church saka ini naye kukubiti vati ndakajoiniswa nepandaishanda saka mangwana nawakarisa utaurana kuti takajoina pakati penyaya saka zvimoche bata chi bata nei ukurumwa nei nenyoka yani yangu pedzerana iudzeka kuti usandiruma iwe apa zvichifuna kuti ucheze wega iwe munaitwa tambudzani hani munaenzi tambudzai ndiani naye muzukuru shamwari yangu iri kuboni iripi tambudzai ari kuSouth Africa right apa ichimboyamba kucheza zvinhu zvidachitika kuti iwe uite ufiti wakurosa vadzukuru hanzi apa ndakukupa nguva yekuti urondedzere kuti zvii zvakaitika zvii zvakatanga kuti usvike panguva ineyi yawakuroyawo vazukuru vako rondedzera kubva pakutanga kwazvakaita ndofunga pandakasenza ndofunga pamurungu wekupedzisira alright pandakasenza pamurungu wekupedzisira handina chandainzwa ndingangoti ndakatora mari ndozvendakanganwa ndaiwacha ndobva ndabuda ndopandakazoona mari 200 rands ndobva ndatora mari ya 200 rands ndatora mari ya 200 rands waitora kupi mumba muspare memurungu wandaishandira ndobva ndati ngainitore mari yemba ndatora mariya asi handina kuiseenzesa ndakangogara nayo ndagara nayo kudaro ndobva ndaita sei utonatsorumwa vega ndobva vadini ndazotadza kuiseenzesa kudaro ndokunzi ndokubva ndazonzwa manzwi aiti ndiri kuda mari yangu ndikatiwa mari yako ndakadzosera ndingonzwa manzwi chete mari ndakadzosera payanga ichingove zvikanzi right ndobva ndazonzwa ndagara ndazonzwa ndazouya kunoku nenyaya yeurwere huru
ndatosiya basa ndauya kuno ndopandakatanga kuzimbabwe kuno kuri kupi kwaunogara kota force kuretreat waita sei ana mari muri kumane nyoka taura usati kwezera ndobva ndaita sei ndobva ndakasvikira kuchechi ndasvikira kuchechi ndo kwakatanga kuti ndakunzwa vana vachitaura zita rangu vachiti aiva tiri kuona gogo vari kutipa nyoka tiri kuona gogo vari kutipa nyoka saka kubva ipapo gore rakapera kusvika izvozvi dambudziko iroro tiri kutadza kuripedza asi vanhu vambozama kufamba nokuti ndakazopedzisira ndakunzwa manzwi anoti unoruziva here kuti vanhu vavari kushandira ava masatanist saka ndopakatora usatanisi ukukanganisa vanhu hani saka kubva munguva iyoyo ndopawakatora usatanisi hwakushandisa vana ka saka ukubvumira kuti uri muronyi saka iye zvinezvi uri kuzvitambira sei uri kubvuma here kuti uri muronyi saka kwamaifamba mati maneta nekufamba zvainzi chiiko vamwe vaingotaura kuti hanzi mhepo yekumusha kwangu pamwe ponzi mhepo yekumusha kweuyu mwana wangu imwe nguva zvonzi imhepo yekwangu inini yekuti inini ndisvikirwe asi imimi pamainzwa kwamavhoisi achikudzai makaudza here vanani kuti ndizvo zviri kuitika ndakatora mari isiri yangu pekubva pekutanga ndakatotaura vakataura
Bona zina ndiende kure ndogara kure ndingaite ripizano naize kurutasuka zina ndiende kure ndogara kure nedzidza rangu vanondirambana zina ndiende kure ndogara kure ndingaite ripizano naize kurutasu zina ndiende kure ndogara kure mangwana mukadzarwara kumba uku zviri nani ndiende kure ndonogara kure mangwana mwana warwara sekuru ona zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndachaya rugare pamba pangu vakomana ona zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndingaite ripizano nai sekuru tazuka zviri nani ndiende kure ndonogara kure svondo rakapera rino vakaroya amai zviri nani ndiende kure ndonogara kure svondo rakapera rino vakaroya baba zviri nani ndiende kure ndonogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva ona zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndingaite ripizano nhai sekuru tasva ndayaura zviri nani ndiende kure ndonogara kure svondo rakapera rino vakauraya mwana wangu zviri nani ndiende kure ndonogara kure kukudza muzoro sandiko kufunga vakomana zviri nani ndiende kure ndonogara kure hakuna rudzi rusina matare vakomana iyo zviri nani ndiende kure ndonogara kure hakuna dzinza risina zvaro mwoyo yavo zviri nani ndiende kure ndonogara kure sekuru tatundipaiwa zano ini mwoyo yavo zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndaita sei maisekuru zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndoita sei naisekuru taswi zviri nani ndiende kure ndonogara kure ngadzinza rangu vanonditwara dareni zviri nani ndiende kure ndonogara kure verudzi rwangu vanondirangana ine mwoyo zviri nani ndiende kure ndonogara kure svondo rakapera rino vakaroya mukoma zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndoita sei naivera soko zviri nani ndiende kure ndonogara kure zviri nani ndiende kure vakomana zviri nani ndiende kure ndonogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva zviri nani ndiende kure ndonogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasvi zviri nani ndiende kure ndonogara kure yavira mbira karingi nemagwenya mbira mwoyo yavo yakaoma zviri nani ndiende kure ndonogara kure yarowa mbira karingi nemagwenya mbira imi zviri nani ndiende kure ndonogara kure zviri nani ndiende kure vakomana zviri nani ndiende kure ndonogara kure zviri nani ndiende kure For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.